Ini ndini jonga kandemiri nhasi ndiri pamba paishe Douglas Nyajina vanove ishe Nyajina vedunhu reuzumba kuuzumba Mashonaland East vazhinji vanonyanyoiziva ichinzi UMP uzumba maramba pfungwe asi iye zvino uzumba ravedunhu rakazvimirira richimirirwa richitungamirwa naishe Douglas Nyajina vanove ishe Nyajina vatinawo pano tokuchingamidzai ishe Nyajina tinotenda vachirongo ishe Nyajina tinotanga nekukorokotedzai takanzwa kuti makasarudzwa kupinda mudare remadzishe inonzi Chiefs Council mungatitsanangurirawo kuti makatambira sei kusarudzwa uku ichokwadi takasarurwa kuve muchiefs council chinhu chakatifadza zvikuru nekuti kuno kuUMP since independence hatina mumwe chete wedu wemadzimambo akamboendawo kuchiefs council saka chava chinhu chekutangawo kuti uzumba maramba pfungwe district yawanawo mambo anogona kupinda muchiefs council kuzoshanda pamwe chete nevamwe Mashonaland East idunhu hombe kwazvo rine madzisha akawanda makasarudzwa sei kuti munge muchinyorurwa mukati memadzisha osa chinhu chinoshamisa ndingangoda kutenda mwari nevadzimu vedu vakaita kuti tisarurwewo pakati pevamwe nekuti takaendawo tichingoendawo tichiti tiri kunosarurawo vamwe vagara vari iko bata ikoko zvakandishamisa nchiono zita rangu richibudawo pamberi pevamwe ndinotenda vamwe vangu vakava nochido neni nedunhu redu ratinobva vakandikukumidza kana kundisusukidza muchiefs council kuti ndigozova ndichashanda nevamwe kuitira zvinonetsa madzimambo nematunhu avanobva makasarudzwa muri vangani madzishe akapinda mukanzuro iyoyi kana mudare remadzishe iri akabva mudunhu remashonaland east mashonaland east ine madzishe akati wandei kana ndisingakanganisei vari vakagadzwa umambo i27 ndovaisarura asi vazosarurwa tiri vana kuti mambo musarurwa vekuchikomba mambo chikwaka vekugoromonzi mambo nechombo kwamutoko neni vekuno kuUMP zvinorevei kusarudzwa kwamakaita kupinda mumabasa apa mune muchizotarisirwa kuita chinhu chikuru chaizvo kusarurwa kuenda muchiefs council nekuti zvinonetsa madzimambo nematunhu avanomirira tsika nemagariro evanhu zvese izvo munenge muchizvibatanidza muchipira zvichemo zvenyu kuvakuru vanotonga nyika ndinoreva hurumende kana ndichidaro chinhu chakanakisa zvikuru chekuti zvinotinetsawo kuno taakuzvimiririrawo tichizvitauririra hurumende ichinyatsoziva kuti kudunhu rakati kuri kunetsa zvakati kudunhu rakati kuri kunetsa zvakati zvanga zvisipo pamakore apfuura mataura nyaya yetsika nemagariro tinoona kunga pave nemusiyano kurarama kwaiitwa kare nekurarama kwavepo iye zvino madzishe ari kunetseka here kuti vange vachidzoreredza vana kana mhuri dzavo panyaya idzi ipapo paari kuti netsei nekuti magariro akare mwana aitsiurwa nevabereki ndo vaitanga kumukudza kuti akure zvakanaka netsika nemagariro but tsika dzanhasi chadzaakunetsa ndechokuti kwauya mitemo yehurumende kana kuti mitemo iri kupasikwa kuparamendi netsika dzedu dzamagariro edu akare zvinhu izvozvo pane pazvinobatana pazvinoramba kubatana saka ndo pari kutinetsa ipapo nekuti iye zvino ukatarisa vana vedu vasikana vaakufamba vakashama mukada kuti muzvitsiure mutemo unoti munhu ane ruramiro yekuita zvaanoda ndo zviranyanya kutinetsa izvozvo saka tinofanira kuzvitsiura tigoisa zwi rimwe chete zvichida nerimwe zuva tsika dzedu dzichadzorerwa pekare kwauyawo nyaya yevanhu vari kusakoshesa nzvimbo kana nezvimwe zvaikosheswa kare vamwe vanoti ndo zvakuti haisa mvura kunaya vamwe vari kuti ndo zviri kuunza rufu rwawanda imi munoti kana kuri kunaya kwemvura ndinoti matunhu achinja kana kuti ashanduka nekuti muri kuona nyika dzedu iyi yavari kuti climate change inenge yaafekta nyika yese asi kana iri ndufu nezvirwere panowandawo vanhu panowanda zvirwere panowanda vanhu panowanda ndufu sezvo muchizova vanhu vawandisa munyika nendufu dzacho tinodzikarirawo zvekare kuti dzinowanda shoko renyu ramungasiyira mhuri yenyu yemuuzumba nevamwewo vese vangadai vakateerera kana kukuonai pane inonguva shoko randingade kupa vana veuzumba nderekuti ngatizvibatei
tigochengetedza tsika dzedu. Makomo anoera, nzizi dzinoera, manzvimbo dzinoera, todzichengetedza. Vana vedu titsiure asi takagaidwa nemutemo kuti mutemo unoti kudii. Ngatidzoreredzei mhuri dzedu dzikure zvakanaka kuitira kuti tsika dzedu nemagariro aramba ari iwayo narini narini. Tinokutendai. Tinotenda changamire. Manga makateerera kuna Ishe Nyajina vaDouglas Nyajina vedunhu reuzumba muchirongwa chedu upenyu hwedu anokuonekai nemufaro semazuva ose. Ndini wenyu Jonga Kandemiri, murara zvakanaka.